Yo, salibonani muri Zimbabwe. Welcome to Zim Reality ITV. Bana pa chividi chiri health, chividi sina ma side effect. Pamunosangana DJ Sparks Zimbabwe. Wachikupakurira nyaya dzinenge dzichitika mativi mana enyika. Zvinenge zvichitika zvinenge zvichipisa panapa mundo pamunozviona. Nyaya ndinayo panapa ndeye Madzibaba Mose nemukadzi nemurume vanobva pa England apo vanobva pa UK. Pane nyaya iri kuitika. Kana paina asingazive Madzibaba Mose, zvachaita panapa chakwadza imwe interview yandakamboita naMadzibaba Mose. Nova ndio iri pa screen awo ndio vanonzi Madzibaba Mose. Ndakamboita nawo interview ndichavabvunza kuti vanofamba sei, vanozvishandisa sei, vanoshandira sei. Saka mukadzi nemurume uyo vanogara weku UK yawo vakabva vafonera Madzibaba Mose, wafonera Madzibaba Mose achibva vataurirana zvavakataurira, asi mukadzi chakazoita manje akabva azofonera Madzibaba Mose pake ega. Information ndaiona kupi kuenda ifonwa nemurume wacho cheche akandifona akati Sparks zviri kuitika pandiri handisi kuzvinzwisa kuti Madzibaba Mose munhu waMwari here kana kuti chii chiri kuitika, but still ngandikudzei nyaya yacho takamira sei. Mushure mekunge mukadzi uyu afonera Madzibaba Mose akabva ati gadzirei murume wangu anenge ari kupinda anenge ari kuita se ari kunota se kunoti wasini kunze. Saka Madzibaba Mose vangunzi vakamubva vamugadzira. Saka chinozoitika ndechekudayo ndechekuti murume uyu paanobuda achienda kuma girlfriends akunoshaya nhengo yake akunoshaya nhengo yake, then paanodzoka kumba nhengo inobva yabuda ende ine power. Saka mubvunzo une murume uyu nemubvunzo wandanawo panapa ndeyekuti Madzibaba Mose munhu waMwari here, handi madzibaba here? Vana madzibaba ndozvavanoita here kana kuti madzibaba ava havasi madzibaba, vane zvimwe zvavakuita zvinenge zvemishonga like kana zvinenge zvekunganga. Ini handichazivi zvangu, but ndichaita panapa ndichatraya kuti ase ndizombowariche then ndoita inawo interview kuita kuti zvinhu zvacho zvijeke zvive pachena nenyaya yemurume uyu kuti se weku UK ari kunzi ari kushaya zvinhu zvake mushure mekunge paanoda kuita zvimwe zvinhu. Saka murume uyu aikwanza kuti ane stress pakaipa. Saka pane vamwe vanogona kunge vasingazive kuti Madzibaba Mose ndevapi. Madzibaba Mose ndeinterview ndakamboita kumashure wakaiona vamwe hawana, but still ndoona kuiplaya pana monzwa zvavaitaura nezvavakunze vakuita kuti zviri kuenderana nawo here, zviri kufambidzana nawo here kuti madzibaba vanobvisa nhengo yemunhu. Go back to sender. Vangofanira go back to sender guys. Madzibaba vanenge have to go back to sender, but still vamwe vanozvida izvozvo vanokwanisa kuzvishanda nazvo. Handiti namba ndizotangisa pascreen idzodzo ndidzo namba dzaMadzibaba Mose, munokwanisa kutaura nawo, munokwanisa kuzovafonerawo kana uine issue yako yada kuti igadziriswe vanogona kukugadzirisira. Then chasaenda kupinda futi interview yandakamboita nawo munzwisise kuti nyaya iyi yandikutaura yekuti nezvavaitaura painterview zvinoenderana nawo here. Titambire Madzibaba. Makadi DJ Sparks. Munofanira Madzibaba tinari makadi. Aiwa, tiri kufana nekuti nhasi tatsikwa nemunhu waMwari, tatsikwa. Tinotenda. Aiwa. Saka Madzibaba Mose ndine makwesheni andakukubvunza nekuti pandakaona basa renyu ndaingorisa panapa pachannel panapa, but mwaibvunza kuti Madzibaba Mose munhu akamboita sei. Saka Madzibaba Mose chaiva chishow changu kuti ndizombosangana nemi timbotaure, timboonesana, timboita kuti vanhu vanofollowa Zim Reality ITV vanzwisise kuti Madzibaba Mose vanoshanda sei. Saka ndine makwesheni andakukubvunzai kuti mutsanangurire mhuri yeZimbabwe nevamwe vari kunze kwenyika vasi vanofollowa Zim Reality ITV kuti Madzibaba Mose vanomboshanda sei ende vakatanga rini. Ya Madzibaba Mose ndini ndakatanga 1989 ndichibatsira vanhu kusvikira pari zvino. Kubatsira kwandinoita ndinobatsira vanhu vane matambudziko ekushandiswa nemweya yakaipa, vane minyama vasingawanikwe, vasingawane, vamwe vane mabasa asingapfumbe kana asingapfumbire. Pane vamwe vanhu vanoita mabhizinesi asi harisumuke bhizinesi iroro. Toti zvakare ndinobatsira vanhu vanoita zvekuchera, vanotsvaga mari. Mumwe munhu anotsvaga mari oishaya, tiri kureva zvekuchera, asi posvika mumwe munhu pagold. Tinobatsira vanhu vakadaro zvakanyanya. Tigobatsira vanhu vane mapepa asingabude zvakanaka kufanana nemavhisa. Kune vamwe vanhu vanoita makore nemakore vachifambira mavhisa, asi vamwe tinogona kuzovabatsira neminamato. Tinobatsira vanhu zvikuru pafoni. Ndine makore akusvika pa15 ndichishandira pafoni chete kunyanya zvakanyanya, ndinobatsira pafoni. Hongu vamwe vanouya ndichivabatsira direct, but pafoni ndo ndakatanga kushanda napo, kwete kuti in a way lockdown.
ndabatsira vanhu vakawanda pafoni saka ndinobatsira zvinhu zvakasiyana siyana zvandisingagone kupedza kutsanangura ndinobatsira zvakasiyana siyana saka zvinongoreva kuti madzibaba munobatsira matambudziko ese ungave une maspiritual husband uchiita zvinhu zviri mysterious zvisingazwisisike madzibaba vanokwanisa kubatsira ndizvozvo saka madzibaba munanoshandira kupi pekuti kwamune muri best imimi muchizobatana nepafoni asi mune kwamunoshandirawo here kana kuti munongobatsira pafoni chete? Pafoni ndinobatsira kwandinoshandira ndoshandira kuunity d kwaseke kuchitungwisa but semunhu wevanhu vakawanda kubatsira kwandinoita ndinobatsira ndiri mumasurgeries saka uko kumwe kwandinobatsira saka zvandinoita ndezvekuti kwandiri kuenda musiwo zvazvinoita ndezvekuti phone number ndo dzinonyanya kubatsira vanhu sezvo ndinoenda nzvimbo dzakasiyana siyana ndibatsira vanhu kureva kuti vanogona kuda kundibata ndinogona kuti vandibate panhamba dzekufona. Saka zvinoreva kuti ndifunga zvikuedza kuti vana madzibaba ndezvekuti izvoni sinzi madzibaba wachibatsira nzvimbo dzakasiyana siyana iwe unoona kuzoenda kuunity d wosvika wasipo asi zvakakosha kuti utanga wabata pafoni wobva wafonera kama madzibaba muri kuwanika sei ndokwanisa kukuona wobhuka appointment yekuti waone boona kuenda kuunity d wosvika wasipo atingi ndo munzwisisira ndiwe madzibaba ndizvozvo saka chingochida kuzobatsirwa namadzibaba unofanira kutanga wabata pafoni ene namba dzacho tichadzisiya panapa dzikubuda futi pascreen asi tichata sei tiramba tichingodzitaura kuti namba dzivitire easy kuti sei kudziwana. Right madzibaba ndinoremember rimwe day randakamboita imwe story ndichiudza vanhu kuti kana uchinge une problem yako uchida kubatsirwa unobata madzibaba muzi ndakambosiya namba dzenyu ndakasiya namba dzangu futi ndine munhu akazondibata mumwe murume so aindiudza kuti zvoni ndakaudzwa nezvamadzibaba muzi nehanzvadzi dzangu ini ndiri best kumiri kwemakungwa audio iyi munoziyawo here kana kuti noza isusu tiri vanhu vanenge vachingongwavhangwavhaka mamwe ndakangosangana neaudio isiriyo kati munaita kuti ndakabatsirwa namadzibaba muzi ndakaudzwa nezvamadzibaba muzi nehanzvadzi dzangu dziri kuZimbabwe makamboinzwawo here audio ndakainzwa zvechokwadi asi dzakatoti wandei mumwe wevanhu vakati wandei zvakanyanya vari kunze kumiri kwemakungwa kwakasiyana siyana vandakabatsira kunotone mamwe asati atobudawo pamhepo ndinongosangana nawo vanhu vachingotaura vachitondisendera kuti munhu ari kutaura zvakati saka ndinoiziya munhu enda umeyeuka ndakamubatsira. Audio ikai ndinayo zvandichaita paaudio ndoda kumboisiya panapa ndoita se ichiplayer asi ndisati ndasiya audio ichiplayer dakutanga tambopiwa namba namadzibaba muwanzo namba dzavo vachitaura vanozoti yesparks namba dzavakatipa dzairamba namba sparks dzavakatipa hadzisiridzo sada kuti timbope madzibaba nguva yekuti vataure namba dzavo nyangwe ini ndakadzinyora hangu pascreen bada kuti dziite se tadzinyora futi pascreen namba idzi asi madzibaba ngavambotaure namba idzi wapewa maviewers ezimu relate itv namba dzavo kuita panogonanga paine mumwe munhu ane problem yake asi achida kuzobatsirwa namadzibaba muzi agona kuine mumwe munhu ane visa rake rikuramba kubuda asi achizodawo kubatsirwa namadzibaba muzi kana kune mumwe munhu ane zvinhu zvinoitika paari zvasinganzwisise ane mweya inomutambudzawo asi shaya kuti ndoita sei ine zvindaya nesolution ndauya kuti madzibaba muzi vakupei namba dzavo tsvaga bepa nepeni madzibaba muzi vachitaura namba dzavo samuona kupa maviewers namba dzenyu namba dzangu dzekufona dzinoti 0774 797 332 namba dzekufona idzodzo. Namba dzewhatsapp dzinoti 0778 020092 ndo dzepawhatsapp. Awa ndifunga manzo madzibaba muzi vachiita namba dzavo ndidzo futi same namba dziri pascreen idzo saka zviri easy kuti ubate madzibaba muzi vakubatsire usave nezvinhu zvinokutambudza mukati muupenyu hwako usatambudzwa nemweya yakaipa ivo madzibaba muzi varipo saka ndo advice nganaye muzuva ranhasi saka ndakubva ndasiya panapa ndapedza kutaura namadzibaba muzi ndakusiya audio yemurume anoti ati pane murume akandisendera audio mobva mainzwawo monzwawo mutauriro aita achitaura kuti ndabatsirwa namadzibaba muzi saka madzibaba muzi ndinonzwa kufara nekuti joina kwamaita muzuva ranhasi pazimu reality itv chishuwo changu madzibaba muzi ndechekuti vanhu vasatambudzwa nemweya yakaipa isu tine vanhu vamwari vatinenge tinavo vanokwanisa kutibatsira saka
panogona paine mumwe munhu agona asingazvifarirewo but just because unenge usina problem but musi wanoita problem andika inenge ichida kubatsirwa ndopauchazoona kuti nhamba dziya dzakanga dzaiswa kana program iya yaitwa naSparks yainge yakakosha bozi unonge uchitaura zvako makomenti uchida kuonekwa nekuita sei but musi wanoita problem izvinhu zvine vichida help ndomusi wachatsvaga this video saka ameno madzibaba ndine patakamboisa video maybe ndakutaura zvinhu musingazivi henyu but ndine nyaya yangu ndimwe video ndomboisawo panoisa mavideos yangu panapa ndozomunzwa vamwe vanhu vachikomenta chiti Sparks wakutunzira mapostori wakuita sei but ndonyaya ndakutaura panapa saka ndikutaura kuti zvoni unoona kuchidaro just because nhasi hauna problem but this is life hauzoti upenyu unoguma sei mangwana uchadzinga wana problem uchazoda munhu anokubatsira uchamushaya asi kana chive nemaprograms akadaiwo uchingoine problem unoona kuti naSparks andigira program nokwanisa kuti ndibatsirwe mukati meupenyu hwangu saka kwandiri inini yakakosha ayo mata basi madzibaba nekuti visitiro pazimu dareta ITV zvinobva nyaya dzangu dzinobva dzava nechiremerera kuti ayo maSparks zvanenge achitaura asi zvinhu zvemuita sekungotsvaga zvepasocial media asi zvinhu zviririwo saka anoda kukutendai nekuti joina ndinenge ndadzokodza futi nhamba dzamadzibaba mose kana uchinge uchida kuzobata madzibaba mose vakutaura kuti kana uchinge uchida kuvabata pako nhamba dzavo dzinoti 0774 797 332 ndo nhamba dzaunobatika pakufona asi kana uchinge usina mari yekufona kana kuti usingadi kufona asi uchida kutaura nawo pawhatsapp unobata futi panhamba dzinoita idzo 0778 02 0092 ndo nhamba futi dzandaisa pascreen idzo kuita kuti maybe nonange ndichitaura fast usinayazanzwa nhamba unongozitora pascreen ndo zvanganinazo muzuva rasa. Thank you for visiting us madzibaba.